Muri yeZimbabwe tinokuchingamitsai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikungodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndiri kunoku South Africa, ndakaroorwa uye zvekare ndatova nevana vangu tu. Ndinotya manje kuti kana ndikaenda kumapurisa kuti murume uyu wandakasungisa, even though asina kupara mhosva, inini wacho ndinokwanisa kuzosungwa. What about my family? What about my husband and my children? But I just want help kubva kwamuri yeZimbabwe. Before you judge me, please just try to listen to my story. I don't regret it as such, because ainge andirwadzisa murume uyu. He thought kuti he was going to dump me, kungoita sekunge ndiri tissue raainge ashandisa kuwaipa kwava kurikanda mutoilet oriflasha zvake. Iye ainge achida kuita rimwe zimove on. Sure ainge ava kudanana nevamwe mother vanogara kuAustralia, apa vakabva vazouya kuZimbabwe, and then ndikabva ndachizoudzwawo neimwe hama yake yaaifungidzira kuti inotomufarira zvekudaro asingatozvizivi kuti ndiye ainge atori muvengi wake. Ndiye akandiudza zvose kuti atori nevamwe mother avo vari kudanana navo, ende ari kutoti ari kuda kuenda kuAustralia, vari kufanira kutanga vachata. Ndakarwadziwa mukoma. Me and him, I thought kuti we were the perfect couple, and people used to call us the best. Like even on church taienda takapfeka matching outfits. I tried to do everything. Kuzotochaiswawo mapotokani. I cooked, I prayed, I supported him whenever things were so hard. Atori nedzimwe nguva dzekuti basa raitombodhakwa semunhu ainge achizvishanda, aitawo zvekugadzira motikari. Apa inini ndainge ndichishanda because I am a professional, a working woman. I would even give him part of my salary. Ndinorangarira kuti akamboita problem yekuti aibirwa macompressor yaaizoshandisa pakunopenda kwaanenge achiita motikari dzamaclients ake. Akabirwa macompressor almost 2 times. Ndichingompa mari ndobva ndati chingoendai munotenga imwe, but iye nerweseri ainge ava neumwe mukadzi uyo waainge achifambidzana naye. Ndakarwadziwa mukoma when I found out kuti that is what was happening. Takabva tatanga kunetsana. Mukadzi uyu ainge achiri kuZimbabwe akabva aramwa akati ndava kuenda kunogara ndega, kwava kutotanga kugara kugarage kwake. He changed, he started ignoring my text angu, uye zvekare ainge asingachadi kana kunzwa nezvangu. I begged for him to return back home. I cried. Akandinyorera zimessage rekuti uri ngomwa, kana wainge usiri ngomwa ungadai wakasondizvarira mwana kudhara. Mashoko iwawo akandibata mukomanashe. Ndakashaya kuziva kuti ndoita sei. Ndikati ndozviuraya here, but ndikati kwete, I am not going to do that. Ndopa ndakabva ndachizotaura nerelative yake, akanditi iwe, there is no need yekuti uswere uchizviurayira munhu asitomborina kana basa newe, nekuti apa uchati uri kuda kuzviuraya, fine, tomboti wazviuraya. Apa iye aine maplans ake ekuda kuenda kuAustralia. Hana yangu yakarova mukoma ndichiudzwa kuti ainge atori nemaplans ekuenda kuAustralia, plus mukadzi wacho waainge achida kuchata naye vaida kuita a secret court wedding kuti vange vachizotanga kuprocessa mapapers acho. Ndakabva ndachizoronga zano mukoma. Ndakamunyengerera ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndanzwa nechikara chekuda kurarwa nemunhurume. Akabva anditi it is fine, unokwanisa kuzouya. Ndikabva ndachizoenda kugarage kwavo ndikarara naye. Ndapedza kurara naye ndakangobuda ndakatsamwa. Saka iye akabva areacta manje, akabva ati iwe, saka unoreva kuti wangoya kunoku kuti ndinge ndichingorara newe.
tapedza kurara tose wava kutotanga kutopopota. chauri kumbopopotera chii? Apa ndainge ndichida futi foni yake. Takanetsana. Chandainge ndichingotsvaka kubva kwaari ndechekuti ange achindirova because garaji rake rainge riri padhuze nepane imwe police station. Akandirova, neniwo ndikabva ndatanga kumudzosera. Saka ndakabva ndanhonga dombo. Ndaida kunyatsokutsvaka nzira dzekuti ndomubohwa sei. Ndikanhonga dombo ndikabva ndanotema imwe Benz yainge iripo windscreen. Kuti otanga kundimhanyisa. Ini semunhu ainge achiziva kuti ndainge ndichida kuita sei, ndigoti ndotanga kutiza. Akanditevera apa ainge akabata sando. Saka akandimhanyisa mukomanashi neshungu kunosvika mupolice station. Akabata sando yaya, vakangomubata nesando yake. Then ndokubva ndatanga kuchema. Ndikabvunzwa nevamwe madhamu vainge varipo, vakabva vanditi ko chii chiri kuitika. Ndikabva ndavaudza kuti ainge ambori munhu wandaidanana naye. Saka paakazozviziva kuti ndava neumwe murume wandiri kufambidzana naye, akabva anditi ndike ndichizotora hembe dzangu. So ndainge ndaenda kugaraji kwake ndisingambofungidziri kuti ainge achazondibata chibharo sezvo ainge aita. Ndichitotaura kudaro mukomanashi ainge atova musungwa. Vakanditora statement, vakamutorawo statement, but vakazobhilivha inini kudarika murume uyu. Ndokutomusungisa kwandakaita. Ndakazongonzwawo zvichinzi Moms Fire veAustralia was very disappointed, vakadzokera kuAustralia. Ndo zvakaitika mukomanashi. Ininiwo ndakazosara ndichigadzirisa mistakes angu mushure mekunge iye asungwa. Ndikagadzirisa pose pandainge ndakakanganisa. Then after that ndikabva ndachizowanawo murume uyo akazondiroora. Saka that is what I did. Ndine vana vangu vaviri. I am happily married and I know kuti out there kune vamwe vanhu vachati iwewe une moyo wakaipa, enda unomusunungura murume uyu. But it is very tough. Hey, just imagine kuti right now semunhu wekuti ndava nevana, then ndobva ndaenda kumapurisa, ndobva ndasungwa. Iye ngafire hake mujeri. Akambozviitirei izvozvo zvekuti unodanana nemunhu kubva achiri musikana womubvisa umhandara woda kumudhampa just like that. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvamakaitaka zvakashata vanzvadzi, asi let us try to speak with her in the comment section. Pavari kuda kuziva ndeapo pekuti zvino vozvifambisa sei. Hanzi ndoenda kumusha here ndizame kuti ange achibuda mujeri, but vari kuda kuziva kuti kana kuri kunzi vakanotaura nyaya yavo kumapurisa ivo havazosungwi here. You can help us in the comment section kuti let's say unenge uri munhukadzi sezvakaita sisi vedu ava vakanyepera murume wavainge vachidanana naye kuti akavabata chibharo, then ndokubva vatosungwa mukoma ivavo ende vari kunzi vari mujeri. Saka mutemo unoti kudii? Vanozosungwawo here vanzvadzi vedu ava? Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi zviri nani kuti ndinge ndichitotiza kana muSouth Africa macho kana kuri kunzi ndinokwanisa kuzosungwa, because ndinozoita sei kana ndikasungwa apa vana vangu nemurume wangu. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mushure mekunge ndabatwa nechirwere cheHIV, ndakabatwa nechirwere ichi cheHIV, ndatova kunoku kuSouth Africa. Ndakauya kuno ndokubva ndachizotanga kushanda pane rimwe purazi. Ndikatanga kudanana noumwe mukadzi ainge ari wemuno muSouth Africa. Muone zvenyu mukoma, akatomboti kwandiri, iwe uri kuti unondida, but unozviziva here kuti ndinokwanisa kukukuvadza? Sezvo ainge ari munhu ainge akanaka, ndakati handina kana basa nazvo. Takatanga tichishandisirana dziviriro, but nekufamba kwenguva ndakazoona sekunge kwainge kuri kutotambisa nguva kushandisirana dziviriro kwacho.
ndobva tachizongotanga kungorara tose tisingashandisirane dziviriro zvachose. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kurwara ndakatanga ndichingonzwa flu yainge isingapori, uye zvekare ndainzwa kurwadziwa mumajoini. Ndo pandakabva ndachizoenda kuchipatara ndikabva ndachizobatwa nechirwere cheHIV. Ndakachema zvisingaite but ndikangozviudza kuti ndo zviripo. Fast forward mukoma, ndo pandakabva ndachizotanga kuteverera maex angu ose. Saka yambiro yangu kwamuri mhuri yeZimbabwe ndeyekuti haasi ex wako wose anouya kwauri aine magood intentions. Umwe munhu either anongouya achida kukuparadzira, ingava iri marriage yako, upenyu hwako, kana kuri kunzi anenge ari munhu akaita seni kuda kutongokutapurira chirwere. Saka ndakatanga kuvateverera one by one, ende semunhu ainge achiziva kuti ndine mission yangu ndainyatsokuita patient nevakadzi vamwe vainge vatova married mukoma. Ndaitotaura navo, not even flirting with them paFacebook, kudzamara tava kuzotaura kunana WhatsApp paya tava kutotanga kutoronga zvekuzoonana. Saka I made sure kuti maex angu ose kubva ndichiri kuprimary kunosvika kusekondari kuzosvika ndichizouya kuno kuSouth Africa ndakarara navo vose ndikavatapurira chirwere. Ndaitorara navo pasina kushandisirana dziviriro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, vanhu vane moyo wakaipa kunzouko. Pakaipa hanzi ndo zvandakasarudza kuita izvo, kuti ndinge ndichiteverera maex angu ose one by one ndichivapa chirwere. Hanzi ngwarirai, haasi ex wose uyo anouya kwauri aine magood intentions. Vamwe vanenge vachitomborina magood intentions. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri seiko? Ndinoda kureururawo kuti ndakambohaya matsotsi ndikarovesa sisi vangu mushure mekunge tangonetsana. Saka sisi munhu wekuti havadi zvinhu zvisina basa. Nemurume wangu takambonetsana. Mushure mekunge tanetsana, then ndokubva vachizofind out kuti ndainge ndava neboyfriend kubasa. Saka vakandichisiyana nazvo zvauri kuita, but mukomana she boyfriend iyoyo ndainge ndava kuida ainge ari munhu wekuti aindipa mari. Saka ndakabva ndangoti it is okay, but ndakazongovarongera matsotsi zvakomana zvemulocation zvikavarova vakatorerwa foni yavo. Apa chakazongondirwadza ndechekuti mufoni mavo mainge muine imwe akaunti yavainge vakavhurirwa neumwe muSouth African. Saka vakazotadza kuenda naye muSouth African iye kubank. I think akazongovaitirawo chitsotsi chekuti akaramba kuenda navo kubank kuti ange achinovaisira imwe application mune imwe foni yavo yavainge vatenga. Apa vainge vachiti mainge muine mari yaitosvika kuma 6,000 something rands. Ndo zvakaitika izvozvo mukomanashi. Vakatorerwa foni yavo mushure mekunge varohwa nananyaupe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. She did set up his sister simply because vainge vatsiurwa nasisi vavo kuti siyana nazvo izvozvo zvauri kuita zvekudanana nevamwe varume yet you are married. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinganzi ndiri wrong here? Ndiri mudzimai ndine makore 34 years ekuberekwa. Pandakauya kunoku ndakabva ndachizotanga kugara noumwe murume mushure mekunge ndarambana nemurume wangu wandakasiya kuZimbabwe. I thought kuti men were different, but I then found out kuti varume vose vakangofanana mhani. Saka ndakabva ndachizopiwa pamuviri. After ndapiwa pamuviri nemurume iyeye,
ndokubva achizotanga kundiitira madhiri ainge ava kudanana nevamwe vakadzi vakasiyana-siyana. Ndakabva ndachizotaura neimwe n'anga like ipapo ndaitova desperate. Ndaizviudza kuti nhumbu iyoyo ndoda kuti ndige ndichiibvisa, but mushure mekunge ndapiwa mushonga ndikaenda ndikanounwa yakaramba kubva nhumbu yacho. Ndikazodzokera kwavari sekuru ivavo vakanditi zvinoreva kuti mwana uyu ane chipo chiri paari, ane basa rake raakamumirira raanofanira kuti ange achizoita. Saka vakabva vati vainge vachazonditsvakira mushonga wakasimba, vakanditi mwana uyu ndiri kuda kuti unge uchizomuzvarira pamba pangu, even though yainge ichazova iri miscarriage. Saka ndakazochengeta nhumbu iyoyo up until somewhere kuma7 months. Ndava kuda kunopinda mu8 months ndopandakazoenda ndikanoita miscarriage pamba pavo. Mushure mekunge vandipa mimwe mishonga, vakazongotora mwana wacho ameno kuti vakazoita sei naye mwana iyeye, vakandipa mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndo zvandakaitawo izvozvo, Mwari dai vandiregerera. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Vabereki vangu vakashayika ndichiri mwana mudiki, then ndokubva ndachizotanga kurerwawo nabanguru. Banguru vaindifarira mukoma wababa, but amai guru ndo vainge vakandivenga, vaisatomboda kundiona zvachose. Saka amai guru ava vaiva munhu vaibata-bata mishonga yakashata. Nerimwe zuva mukoma ndakatoti ndichitoverenga, because I dropped out of school, ndava muform 4. Handina kukwanisa kuzonyora maexams angu A-O level nekuda kwekuti pane zvakazoitika. Rimwe zuva ndakati ndichiverenga painge pari pakati pausiku, saka ndakati ndichiverenga kudaro mukoma curtain rainge rakavhurika. Ndakangotarisa kuwindo ndikabva ndaona kuti kwainge kuine gudo rainge ririko. Gudo iroro rakabva razotanga kuseka rakandinongedzera, rikabva rachizoshanduka rikabva razoita amai guru vangu. Mukoma ndakatanga kutemwa noumwe musoro. Kubva ipapo ndikatomboita bofu mukoma. Ndo zvakaitika panguva yacho iyoyo. Mangwana acho makuseni amai guru vakatomuka vachitondipopotera vachinditi basa rainge ringori rekungoverenga mabhuku ndisingabatsirani nevana vavo kutsvaka huni nekuita mamwe mabasa epamba. Vakati zvino toda kuona kuti uchainyora here O level yacho. Zvechokwadi ndakatadza kunyora O level. Kusvika pari nhasi mukoma ndakatomboedza kunyange ndiri kuno kuSouth Africa kuti ndige ndichiita masubjects ekunyorera, but kana ndava kuda kunonyora ndikadzokera kuZimbabwe ndinobva ndatanga kurwara, uye ndinenge ndichiti kana ndikabata bhuku ndinotanga kunzwa musoro wangu uchitema, kuita sekunge panenge paine munhu anenge achindirova mumusoro nedombo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava, hanzi kune vanenge vachida kundinamatira, please pray for me. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi pandainge ndiine 17 years, I was paid to seduce a pastor by this other businessman. Vabereki vangu vaitozviziva. Vabereki vangu vainge vachinyengerera tenda kubva kuna businessman iyeye. Saka ndakaenda ndikanosedusa pastor, ndikarara navo, ndikavatora mapictures vakarara. Hamene kuti mapictures iwawo akazoshandiswa kuita sei, but I was still very young zvinhu izvi pazvakaitika. Right now I am married. Zvangu baba vangu vakashayika, but vakaita mari mukoma kuburikidza netenda racho ravakazopiwa nabusinessman wacho iyeye, uyo akavaudza kuti kana uchida tenda kubva kwandiri, chiita kuti mwana wako ange achienda kunorara navamufundisi. Ndo zvakaitika mukoma. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi at the age of 17 ndakanzi ndige ndichisedusa vamufundisi, ndikarara navo.
saka vakazoti varara ndikabva ndachizovatora mapictures ndichishandisa foni yandainge ndapiwa nevabereki vangu yavainge vakapiwa nabusinessman. Kutengesa mwana nekuda tenda. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.